Achida itoto wita yangumela. Ndakaudza nateto pamene ndakafuta mikete mwana wekwamurehwe kwaseke uyo wandaitengera makeke nyaya inorwadza musaseke indai muticha kumaeke achokwadi dhunda uyo atende pandakaona kuzvimba muviri ungaende pamuviri ndikaziva kuti zvatendwa pandakaona kupfeka mamini anobata muviri ndikaziva kutoda kutenda akatanga kuita maskandau zizvi rakashanduka akaita mundau kubvira kufura kendau aina benzo oinakanindepera matafela achita itotawo kuita yangu mbela usaziva itodanana nerimwe asela kaitengesa machipsi munasamora nandinasira nemjolo aina chaita izvozvo andichada zvekudanana nezvekudana andinasira nemjolo andichada zvekudanana nezvekudanana mabebi madafuso aminokamnakiro kachoso silenda futibo mabozo yevani kana ane mongo imbo ndipasayo yundakaenda